muZimbabwe iko zvino mune kamwe kakusagadzikana karimo, ende mupolitics dzavo dzavari kuita dzacho mune kamwe kakujairirana so nekakumhupukirana karimo. So vanhu vakawanda vanenge vakatarisirwa kunzwa kune one leader wavo anoitwa Advocate Nelson Chamisa, anova iye leader we-opposition, where the main and the strong opposition so far in Zimbabwe. So panapa ndiri kusangana nenyaya yanyorwa naAdvocate Nelson Chamisa vacho vari pa dandemutande pavo paTwitter, paFacebook as well. Vanyora vakati their plot will fail. Inini manje ndo vanatanga kutasanda kati kana vari kuti their plot will fail, vari kuedza kuti kudii. So panapa muri Zimbabwe tiri kuongorora nyaya idzi, tiri kuona kuti ukatarisa iko zvino pari kunzi the shabanguzi, munongoiziva cyclone shabangu yakasvika chikukuzva vanhu vakawanda, ikasvika chinokukuzva ma-MP, makansela, machinchi, mamayors, vanhu vakawanda vanga vakatopedzwa navo vakahwina pa 23 August pepe. So the cyclone shabangu iyi iri kunzi zvekare iko zvino inenge iri kuda kuya nerimwe wave zvekare rekuita congress yekuti vada kuelecta mamwe maleaders. So that's the plot. Ndakatarisa nyaya iyi iri kunzi ndo iri kunzi their plot will fail, because tikada kutarisa zuro ndizuro panapa papabudikira nyaya yakanzi hanzi kuda kutangwa political party inonzi DAS. So DAS iyi manje yakanetsa nyaya yeDAS vichinzi #blue chichi. So DAS iyi manje yakazobudika chinzi no atina DAS tambogadzira isusu DAS izvi zveDAS zvanga zviri kutaurwa zviri kunzi DAS #blue inyaya yekuti deputy spokesperson nobato Citizen Coalition for Change anoitwa iye Gift Siziba Ostalos anga abudikira achida kurova inonzi mind game, achida kuvaona zvave vanhu kuti vari kuita sei. Saka vanhu vakatanga kutomhupuka kuti kunzi kwakatonogadzirwa imwe kune munhu akatomhanya akanoregister political party inonzi DAS. zveZimbabwe muchazviterega zvenyu. So panapa vazoenderera mberi vakanyora kuti when I say change is coming, I'm clear, certain and fortified. It doesn't matter what subterfuge, fraud, tactics or tricks are deployed to delay this reality. Delay is not denial. Ignore the side shows. Hold fast, stay focused, and keep your eyes on the ball. Join the citizen fight. #one people, #God is in it. Ndo manyorora vanga vakazviita. So panapa kuti aiwa ignore zvema-side shows. Ma-side shows ndaapi? Ma-side shows ari kurohwa ma-by-election after by-election akakalidwa naMr Sengezo Shabangu ari kuva iyo iri kunzi cyclone Shabangu. The by-election this, by-election that, recall this, recall that, yeah, mameya this, mameya that, ndakurikola, ndakudzosera, ndakupinza basa, ndakudzinga. Ndo ma-side shows ari kutaurwa. What? So main show yacho ndeipi? Main show manje vari kutaura ndo the main irikudiwa vanhu vese vari kuzoti change is coming. Change yekuti kutombochinja kweregime ndo ivo pavision yavo, mafambisiro avari kuchiita chimuti chavo. According to the rumors unoziva kuti mastreets zvese vari kutaurwa makungwa kunzi August mudhara kwakanzi kuri kurohwa imwe kuri kurohwa mamwe ma-elections. Hatisitomboziva, toda kutomirira kuona iye Chamisa wacho achizvitaura sekutaura kwaanongoita mamwe mashoko apa, because ma-rumors anenge aripo. But kana iye akuti manje ignore zvema-side shows to focus on the ball racho ndo tauda kuona kuti manje angochipa vanhu kana clue kuti hey